mudzimu yana kuti mukadzi wako uyu bai mudzimu wakachema uchiti makutiturira mukadzi watova nomurume. Zvadaro ndopaakazozi sisarudza hako murume wako. Mukadzi yado kusisarudza munin'ina wako wakafa manje manje. Saka zvadaro akabara vana, abara imba yazara. Ini ndakazoti munin'ina wangu ngoda ndaka zvainoitwa kana wabara unobika doro wotura kumuzi kuti havasi vana vakwa. Takaita saizvo takabika doro tikandotura hetani kubva kwake tikati imbai. Munin'ina wangu akatopuwa musikana neumwe mwana wakafa kuti ndo vako chichamutombo chako. Zvino nokudaro ava vamwe vanoti muroka machona vasi roka machona vantu malicious vantu kuda mari kuti mukomana unoshanda mari yake une mari zvishuwa. Saka malicious anoda kudya voti zvoune mari wewe ngatichikudini tikusvisidze uindako. Chirongwa chemudzimu vanotaura kuti mudzimu uye musha vakachironga vari kuSouth Africa. Uyu sindiso uno mwana wake anozowini taiswa kuti waimukirwa navamachona vati vada kubikira ndono. Uye pamba pedu vakatotenga mombe vatitagare mombe dzavakatenga kuchiti ingombe dzavamachona vada kubikira doro racho. Ini ndoita vakati vakasviti neimba yavati ngeyamachona asi ivo vanoti vamachona havasi mumba mudzima hausi mumba. Ko wini unomukirwa nevamachona unomukirwa ari kusangweri asi mumba sei? Kumombe dzavo vakatenga dziri koko dzinotingidza amachona dzoso soko vari kunze papi. Saka mambo Mutasa tikavhura muna Deuteronomy 25:5 inoti izvo kana mukoma nemunin'ina mukoma akafa asina kubara mwana munin'ina anopinda mumba imomo obara mwana. Vana ivava havasi vomunhu ngomukoma wake. Chivanhu chinoti gomba harina mwana vochidzoka futi. Vakomana vari Joni varonga zvinhu zvavo ndizvomano zvavanoda hasi zvokugadzira mudzimu. Vari Joni varonga chinhu chavo. Uyu munin'ina wangu wokufa vakasvika atora mukadzi wen'anga yakanga yakafa akatobara vana vakomana ava vochiuya vakadzinga mukadzi iwoyo kuti ibva. Saka ndada kuti dare ribvunza kuti ndozvamakadzinga mukadzi wanga ane vana vomunin'ina wangu matambudziko. Vana nguvani zvamakamudzinga asi vakamudzinga ngechivanhu chipi ngetsika dzipi? Mambo ndozvandinotaura kuti vanhu vachitevezvisi nenzira yazvo zvandakambotanga kutaura. Mune ukama here? Mana hitani na namo mune ukama here? Tinaho hwedzinza kwete kuti hwemhuri hausi hwemhuri kuhwedzinza nesitete guru. Saka ukama batika ndosaka vakazoripiswa. Uyu Ephraim Hetani wakafa asina kuroora nanhasi haabuka achiti tirodzei nokuti hapana chitakatora kwaari. Nyaya yakaitika baba vangu vakatoripa kuripa Hetani vavakatora mafunde avo. Vakatadza kuti vatora mafunde vaifada kuenda kune hanzvadzi yavo yaizinaka voti hoda tatora mafunde kuno mukoma wako wafa ndizvo zvotauya nazvo izvi. Then vomusiyiwo musikana uya. Zvino vakati tivere chivanhu nokuti chivanhu hatiuyi kuzogadzira chivanhu chino chakatogadzirwa kudhara mutemo uriko. Pardon Hetani unofanira kushandisa kuti tausi ndewakatausa hasi ropa machona ndinourombo ndakabati kutaura ndakagara kuti iwe unozotidetsa nomudzimu kuti uti machona usiwoka machona uriwoka tausi. Anoda kushandisa kuti tausi rudzinza ravo ndodzinza ravo kuti tausi oti otaura sitete guru redu Zongoni. Pane kunobvunda kuti pamuruti urombo hwawo kuSouth Africa mazoziya sei kuti urombo right because vanoti vakagadzira zviro zvavo
vakagadzira zvazvokuda iva sindiso nahetani zvokuda kuuraya kuda kupinigura vakuru varipo kuti vatiro mambo because nyaya yatransfer yauya kuno kwachief mtasi muna Juni muna September vakaendazve vakatobhadhara amene masimari nemamombe kuna chief Garau oti ndombokumisa kuita dare nokuti ausati wapedza nyaya ndakangoshaura kuti kushirudzi nyaya zvedu kuno kwachief mtasi yasodzoka rini handiti ndakamuisa kuno yasodzoka rini yochidaro panoda kuita mambo pakati penyama ivava izvezvi mwedzi wapera ipapapo vakatogururana vanhu pabhuku romunin'ina wangu wafa manje asati abikibadura asati adini umwe ukapuwa 100 people umwe 80 umwe 60 vale vatatu uyu nouyu vakatogovana bhuku racho ere saka nyaya yedu ndengozi hetani tinomuda mamachona kana vamachona vachiti vanoda kurimba ndiyavona kuti unoda kudira mudzimu kwete hazvigone hakuna chivanhu chakadaro kana achida kurimba vamachona ye ngauye tokugashira kwete kuti unotungamira unoda kudira vamachona hakuna zvakadaro kuna chivanhu chakadaro ndichizivisa izvo Nakusoleva stara kuletwa ikati pato nasona ngati tinisika kuestera dare kuwa para baba wangu aitaura I think nyaya yakamboya pamburi dare ukaitwa nyaya yeyo ngati zvataurwa na babao natoti zviri out of nyaya takagarira dare muno inini kuyamba ndaita kudare nevanhu ndofamba navo nababa ndofamba navo include navava nababa tiri mukati medare rino tiripo pakuda kugadzirisa chivanhu pane zviri kubuda izvi kuti inini handisi mwana wakwamachona aiti kuti zvinhu izvi zvaibva kwakudai zvakatobuda zvakatotanga mai vangu vasatosvika mumusha nyongo yavanotaura kuti munin'ina wavo akazotora mukadzi asati agadzwa pachivanhu hongu ndo zvakatoitika inini ndikatoberekwa saka ini ndakaberekwa ngemwana wemunin'ina wavo baba vangu vanga vakagarapo vakazoshaika vabvuma kuri pachivanhu chavo pane zvavakakanganisa tikandoripa saka nyaya yatinayo sindekuti patakapedza nyaya yababa vangu kuchishaya ini baba vangu pakuzofa mutarangara apa pakuzofa kwake akazoshedza ini akanditi mwana wangu uya pano ndikabva ndaenda namai vangu vari kumusha mukadzi mudika iritira baba kanzi mwana wangu zvese zvatakaita zviya panga kuri kutsama nekurwadziwa kwawaita iwewe inini ndazoona kuti pangu padini pakwana nezvatakashandisawo zvamakandibatsira kuti ndidini ndishande ndazviona asi shoko rimwe randoda kukusiyira mwana wangu wazosara nyaya zvaichikuenda mberi kumatare ndinokumbirawo kuti nyaya iri kumatare ifambe nenzira yakataurwa namambo kuti pastage yaana mukoma wangu nekuti vakuramba kutaura nemhepo pamastage 2 avakaita denaikurumidza kupusha kuti vataure nechii nemhepo dzikuda kutaura navo pamwe nemigararambo takauya kunoku mambo tauya kunoku takasvika kunoku takasara kutosvika kunoku baba vangu vafa ava baba vangu kutaura nemhepo chinotishambisa mukati medare rinenhasi ava baba vangu havatauri nemhepo vanoti mhepo chii mabvuri ungava uri mudzimu womumusha vanoti havatauri nemudzimu womumusha chinondinetsa kutanga kaitwa dare panapa pane munhu anokirwa pakati mudzimu ataura pamberi penyu mambo saka ndinoda kunzwa kuti vanhu vapenyu vai vaitaura nemunhu anga akafa zvazvisvika pamubvunzo wamazopa ine kuti saka iwo unoda kuti ugadzirwe sei munhu uya akazopa chidzidzo akapa direction vanhu vapenyu vanhu vabva vabuda panzira kuenda patsaneti kutaura kuti munhu uya akafa but vateerera zvotaura munhu akadini akafa saka problem yatinayo nababa havadi kugadzisa nyaya dzavo baba vangatoti kubva mumhuri medu ndiye munhu ane ma-TFM baba ndo munhu ane mati chero kudhara ndainetsera naye payapa ndaingonetsera naye zviya zvachidisguise inini pandakatobva chachaiko nokuya kwakaita babavo pabasa pano chidhiraivha marora angu vachena zvavakaita izvozvo zvinova izvo zvinhu zvinokonzeresa kuti baba vazoudai shure vave pabasa pano munhu mukuru but zvavari kutaurira zvavakaita vave pabasa pano right baba vazvakutaura kani
zvavari kutaura baba zvinokwanisa kuzondipa dzimwe hasha because pari zvino izvi ndakafirwa neminina pamhepo yavaramba kutaura naye anditi ndikafirwa nababa vangu anditi pamhepo yavaramba kutaura naye anditi nhasi ndiri pano mudare hapana chati chafamba stage yavakafamba 1 makaibva pakaitwa tikaenda stage 2 mukazova vakaita zvakati stage 3 yokuti baba vataure nenheko vakaramba kutaura nenheko namanje tiri panapa hatisi kuziva kuti nheko dzichataura rini kuti pazvinhu zvatakabvisa pamba pavo vakwanise kutaura nenheko baba saka ndaikumbirawo rubatsiro pane izvozvo chete tisati handiti zvakawanda zvavataura ndazvinzwa tisati tabata zvakawanda zvavataura kuti inini ndiri weuko ivo ndiri weuko ndinongokumbirawo kuti pastage yatiri iyoyi timboshanda nenheko dzaida kutaura nababa. Right. In the last time, if I remember well, makaenda nemunakubatsirei nemunakakubatsirei ndatinachiremba ari kupi zvichema ari kuperi vavanga hatisi hatisina communication naye mazati mweya ndaona wakabuda here mweya nganditi mweya wakabuda pakutanga pakafamba munyina wangu wokumwa mapirizi mweya wakabuda ukataura nababa vangu ukazoti handisi kuda kutaura newe chete ndakutaura kuti nemukoma wako baba vakaramba kutaura nemweya tikazodzoka kunoku tikazouya mukati pachiremba tikaenda kachiremba akandotora gona pamusi pababa tatora gona riya pagona riya mweya ukati unoda kubuda utaure baba vakatika vakati handitauri nemweya asi patakapesisa kubva kunoku vakabvuma baba vakuti ndakuda undodini ndakundoita zvinoitwa zvacho kuti vataure nemweya kusvika nhasi kubva pana something like vanti takauya kunoku muswani mna October mukati November mna dara tikagara November tichimirira vana vacho havana kuuya tikati January izvozvi February kusvika izvozvo mhepo yaisati yataura yapazoita 1 aripo izvai shamwari tingakaresta time nyaya ichiripo shamwari nyaya iripodeuti baba haasi kuakiwa ndizvo chokutanga chamurori musei kuti baba haasi kuita sei haasi kunongedzwa handiti asi baba akapa uye kuti no inini kuti ndiite zvamuri kuda wana vanofanira kundipa guidance yekuti baba ichiitai ichi musadii musaita ende zvese zvandiri kutoita nhasi kuti ndisatotauri nemweya zvandaita wana wangu ndiwo wataura kuti musadii musatauri tisipo hapana zvamunoita tisiri chii tisipo tikatoonaiwa guys baba chaitai sei daidzai chii wana handiti because mhepo ibambuka imhepo uzaikuta nhasi kwakachena mangwana kwakadini kwakasviba you never know what would happen chii mangwana kana vanhu matosvika pekuti ngatigadzirise chii chinhu kana chichikwanisa kugadzirika ngachiite sei ngachigadzirise for the sake of everyone it's not for the sake of one person or one family turi sisi for the sake of everyone kana chinhu chiri kukwanisa kugadzirika ngachiite sei last time apo panzava I remember vanhu vakaenda vachitaurwa mweya wachibuda ndizvoka vachiita sei baba wakati handidii mwana wangu wati baba saka nhasi yamhepo ndiri chii iwe uri panapa andikambozatua inini basa rangu handise kusa pakona kana kuti iwe undise pakona kana kuti ini basa rangu ndiri kufacilitate kuti ite sei kuti kana paine nzvimbo riripo handika ngariite sei ngarikadzisi kana kwakachena handisi kana mudhara akachena wakadii asi mubatsirane naye because ava vasiri baba vanhu vake vane vamwe vana kana mukabata zvamunobata motaurira mutiudza havana kuno kwakadii kwakadai kuti nyaya yacho isazoramba ichienderana kuvengana kwacho kuzoramba uchiti uchienderera and then nyaya yanesa vakata saizvozvozvo ava vakafona tikauya tauya takagara nyaya yanga ichinesa ndeyekuti vari kuti chechi hatikona kuti machechi asi epi ese ngomamba anga aripo akafuna kungomborofita waanoziva anga ari kupi ari kuvana takati ndiri kure shamari but kuchiredzi kuna ichi kune gumano rechechi kudhuze nemikokoro munogona kuenda kupi ikoko mukandobasiwa tikati varume hazvinetsi isusu ava vari kuramba kuenda kung'anga handei kupi kuchechi vanoprofitwa kupi kuchechi inini hamusati kwakuti andori kutabva kuchechi toenda futi kugiraundi rani ravo
ring'anga kuti zibalance tikazwa tozwa kuchechi kunoda ava toenda kung'anga kunoda wapi kunoda ava and then munhu wese ovachi osununguka takaenda kuchechi takakumana kutriangle kuHippo Valley riti exactly Hippo Valley kuHippo Valley tikasvika paHippo Valley paya profita akataura zvavanotaura ende vanhu vanotoita zvakasiyana siyana zvimwe zvakagamuchirika zvimwe hazvina kudi kugamuchirika nekuda kwokuti zvitendero zvavanhu zvakadi zvakasiyana umwe asingatendi kwazviri kusvika panapa kuti varume vari kudi vari kunyimba tikati ano hazvipereri panapa kana tadya imbwa totodya irichi iri hono zvatabva kuchiprofita chekuchechi ngatichiendai kupi kung'anga takaita kuti paHippo Valley zvakaiteka kuchechi tikati kupiswa padova mazai maumira nei zvamene zvinoita zvikazvai zvikapiswa ndimukabvunza kuti chibhodhero ichi ndechiring'anga ikati ndichiita basa ndipisipo so handidi vanhu vanobvunza zvakadi zvakawanda handindizvo hapana akazobvunza ko chibhodhero ichi ndechii chidhoma here boboko here inyoka here hapana akawanda ng'anga ndoyaingoziva ndaipata kuzvibhodhero ndakataura mari dzayo dzakataura ndida kubhadharwa ikaenda ng'anga yaenda takagara dara tiri pambapa bata kuza chibhodhero varume chibhodhero ndo chachakabata kachi programu idoro chabviswa pane chiwasei vakataura madzibaba vangu vakati ano nyaya yavo ndekuti pakuda kunozopepetesa uchinoona kuti zvaitwa zvindo chaizvo chaizvo doro taane gohedhi kubika iri tabva paya vakati ina tichakwanisi kuenda avana tichakwanisi kuenda vakachienda vakomana tikaenda nini hetani angoma nabamunina ungana wangu baba bamunina tikaenda kutemwe ng'anga tikaenda nemburisa wani wagara tikaenda kutemwe ng'anga takaenda tasvika pang'anga ndiyaitsvaga ng'anga dzacho mburisa wagara tasvika pang'anga yeye yakatanga kubadhira akata dzayo tikati akata dziri kureme ndiri kuona marofu mani doro mukabika ibati yai ndiri kuona pachifiwa ndiri kutaura nemwe nemari ndiri kuona pachifiwa isi tatine urwere kumba vana vababa chi vanozara uyu tikati ndozgaza zviziri izvo patona umwe rufuro vana vadika apa uye muna kufa mudhara wasatadi takatora nguva 1 hour tiri mumba menganga takatambarira chingorova chinoda kuti tisatrai kuvhara ndinoti zvingavharika here ikati hazvivhariki ko tikati doro zvanza adoro mogona kubika hei tikabvunza tikati ko vari pavanoti hatibiki doro vari kutoenda kuchechi zvingata dambudziko here kuti doro ribikwe vasikwa zvakazano vanoti hatibiki doro chibhodhero zvashabviswa vanogona kuzvigarira vanobika doro vobika doro rani ravo asi muzimu ndowemunhu wese haunene kuti watenda kubika doro kwati hauna ukunyepera apo pakuti mutsvengei tofana kuti hazvokwadi ndozvakabvunza vange vadaviro ndozvatakabvunza vange varipo padari pacho bcause zvinhu izvozvo takatarisa payoutube hazvida kutaurwa zvese pakabuda nyaya dzekunyepa nyamba vanhu vakazopira panapa kuti ndopika pamberi pamambo mutasa ndikataura chii chokwadi ndopaponei nemhosva asi takataurasa payoutube soroda kuti nyaya iri kutaurwa panapa ndeyekunyepa ega ega ndo zvimwe zvinozokudai question kuti doro roda kubikwa rasekuriri doro remudzimu here kana kuti vanhu vane mainterest avo vanoda kuzviitirawo toti tabika doro remudzimu topesa mhuri yese takupera kuti ufa nekuti kana vanhu vachita chivanhu ngavadi ngapatitransparent zive zviri pachokwadi mukafamba chinhu chamafamba monzwa icho ndatodarikira pano chibhodhoro ichi chaida kubviswa ichi chainzi chibhodhoro chine mhepo ida kutaura ichi ri ndizvoka ndakabvunza bamuri panai tiri kumashure kwemotikari tichibva kung'anga yepagoii bamuri chibhodhoro ichi chiri kunzi chine n'anga chine mweya uda kuti uda kubviswa n'anga yamakafamba ikadauri mutatiita monanga ikoko tisapedza nguva titsvaga dzimwe n'anga dzatiri kutsvaga yakabata chibhodhoro ichi kachida kuti chine mweya uda ava vane uromba wakati zvekuti chibhodhoro chine mweya uda kutaura haichazvizivi zvinhu zvototaurwa zvichidi zvichiwedzerwa mungatenderani hapana zvamukataura mungatondirambira zvishuwa hamungatendi asi vazvitaura zvinhu izvozvo vakati zvine kuti mweya pane kuda kutaura ndizvisiya asina muzori pane chi pane chibhodhoro kati okay fine tabva kun'anga iyaye mangwana acho kuti tabva kun'anga tichibva pan'anga takabuda pambapa peng'anga akadhiraivha motikari akamira tikubuda pang'anga ndindizvo akateva kumashure bcause uyu zvemuzimu chachivanhu but biologically mukoma wavo vanodii
Watedza. Takatokura tisisuka kupeza wani. Juda kuti takaponesera ndonye yayi. Achindotauza. Akatomira akaona akashabari chikapo. Tikapedza vari chimutendera nganga panapa. Nganga zvati tibike doro ikai. Achitongoenda kubatodza robochi. Zvanzika iko. Katora aibo. Tikafamba tikaenda kumba. Tichisvika kumba pakarara. Mangwana pakuseni. Tikatozozwa kuti komana pamwe chi mushonga wechisumbachi. Mapirizi. Kutone rufu. Mba zangu zakati ya. Akaiya, yataura mabhaini. Yakati ndiri kuona chi? Rufu. Ari mukomana umwe mushonga. Tatopa rufu pamangwana pana ukuchema. Akuseni Peters. Manhero acho vakandaidza bamina. Vakatuma avo vanhu pana. Ndola siboni yasekuri. Vavatuma vakati yakuno kutofa ndikauya vagara motikari ivo naitani bamina nava vachimukono. Wakati tofa nyari kuna panjira kudaiso. Tafamba nganga kwatamba. Tanobara kuti chibhodhoro chitakabvisa pamba chiya chababa ndo chauraya chi chaine mweya unorova mwana kuti azomwa chi mapirizi. Zvakanaka ndada kuzana kozinokwari mumukuru. Ndikati zvakanaka baba. Asi manje ani kunoziva kuti family yedu yadhivaidhika achichauzirani. Vakoma venyu mukazovauza kudai vanozvitenda here kuti mangofamba mega moti mweya wouraya ndiyo uyo. Madii maita kunge hakuna kwamaenda. Mazoti after rufu kana kuti mapa rufu moti akoma vachifamba itonori chakadya mwana chiyo kataurira kuti pano isingatikira kunge hapana zvadadi zvatanga. Ati ndizvo. Ini onda anango yazvimatezi. Zvichida kudzokero kwangu wanotsvagira tsvagira. Mangwana acho takaviga muringina. Taviga muringina ndikaita day 1 ndikakwira bhazi ndikadzokera. Tadzokera ndoko wakazosara mavhu anopasara makufamba ndizvo. Mavhu chinotsvaga chadii chauraya mwana. Ndoko wakazodzoka vakudii tatodzwadza amaodhi pautodonzwana pakorohwana avachitupiriro wakauyisa vana vako kuti vatirove. Pati patakasvika ndakaona kurova munhu. Takasvika tikatoita zvinhu zvaitadza kuita kuti vaendese mukoma wavo kupi kung'anga. Isakasvika toti baba handei kuchiprofita. Muchiprofita tikati baba shandei kung'anga kunoda vamwe vanhu venyu kuti vagutsikane. Tikaita izvozvozvo. Saka chinhu chinondibata kunyanya especially ndataisa mavhidhiyo ndeyekuti nyaya inenge yakupereserwa zvisizvo uye mupurisa wamambogara aripo asingasungukutsana kuti apa sekumatanaenda panapa panenge ndanyepa kuti apa wanyepa. Apo wanyepa zvaita mgumo wangu. Handatoudza atoti pandati ndati pandakati kubvunza kuti vanoenda kuchechi kana vasingati kubika havo doro. Vanoenda vada kubika doro doro. Ng'anga ikati hazvina basa vakabika havo. Pandirambira ende akabatendi. Nepandikarambirwa nava. Padati tadi kuenda kumanga straight akabata chibhodho chautaura mweya. Vakati inini zviri kuti pana kutaura mweya. Handina kuziva. Tangu chibhodho reshi chiripo. Nenyaya iripo kuti vanhu vadhivhaidana bhozi haungatendi ka. I think izvozvo munesaona your position. Your position iri kutaura kuti let's do whatever is there kuti tipedze situation improve. Because patatasvika pakuti tatasvika pakuti kuononga chinhu chaicho kufamba chaiko hakuna kwachinodini hakuna kwachina. But from what you are saying pane past experience yamakawana something but hamuna zvamakazodini chamakazopedza matanga hapana. But you don't want to say is what's the expected outcome? Murudachi after this process. Murudei. Ndapindura pa. Wanzwisa muzangu. Ini ndeitwa sindiso. Machona songoni. Ava mukoma vangu dangwa. Ava mukoma vangu. Na ava mukoma vangu. Na ava mukoma vangu. Ava ndakamugara navo Harare saka vakandidzidzisa kuti ndizoona ndakuenda kusaidhu akuzviri kuti ndinovavenga ndoda kuti ndikutwaa zvimwe zvavambotaura ndakuenda pamubvunzo wenyu. Mubvunzo wenyu uri kuda izvi chatiri kuda kuti mukoma vaite semukuru wepamusha
saka ndandinoda kutsanangura mukanditi masikamubvunza zvamuri kuita zvese izvi mune chamuri kuda as a family chisiri munhu ba imimi ndii munosorova maproblems. What do you want to achieve muchiita zvamuri kuita zvese izvi? Toda kuti kusafiwe muruzwa toda kuti zvidai toti pakati pachene because pane zvokutora mukutendera munganga muchingonongedzana muri kuzviitirei zvamuri kuita izvi? Tirikuda kugara zvakanaka pamba vana vasingashungurudziki. Zvakugara zvakanaka pamba, kugara zvakanaka pamba kunouya sei? Kunouya nekutevedzera tsika dzechivanhu nekubatsirana nekubatana. Munoziva wana mhuri yese igare zvakanaka, mhuri inofanira kubatana takanangana nechikuti dai zvinhu zvese zvatinakira semhuri mwese mupamande one side mukati vamwe uku ivanosuka uchiti une saidi hakufanirwi kunga kuine munhu ane saidi. Chokwadi ndo saidi remunhu wese. Chakanakira chii? Mhuri. Kana paine akakanganisa tomubatsira kuti tiende apa pakanaka, kana paine ari kurasika tomudhonzawo auye apa tiwane chakadii chakanaka. Zvamakakamatira nyaya yekuti mumba mune bhodhoro makaunza munhu akabvisa ndizvo here mukoma? Ndizvo Bhodhoro rakabva, saka maida kuti bhodhoro next step yake kuti ritaure. Bhodhoro ritaure. Bhodhoro harifani kunanga munhu. Bhodhoro rinofanira kunanga dzinza renyu. Kana kuri pachataurwa zvichabuda mubhodhoro, pamwoyo ndiachasvikirwa, musati nhingi tipe maanza because mananga munhu. Munonzwisisa? Munodivhaidha munhu, munopedzisira musisawirirane. Muri ndakataura nayo panze papa, we talked tiri panze papa, ndikungati siyanai nemasaidi. Chamuda kuachirwa chamiswa neizvi bhodhoro makabvisa mudzimu usati wataura todii kuti mudzimu udii utaure usina saidi. But the moment you are following somebody that becomes a problem because uchaterwa nevana vake, uyo nevana vako, iwo nevana vako. And are you building your family? Muri kuvaka here? Hamusi kuvaka ba, but muri kunongedzana. Endo nanongedzana ka hawambofi wakawirana because mchibva munomuka avachienda pachoto chemumba mavo vanotaura zvemumba mavo iwe zvemumba menyu, which is wrong. Muchibva panapa munoenda padare rewakomana namudhara, mutatobatsirana sei? Mukanongedza baba mani kuti anondokubatsire because mauya pano kakawanda. Ende munowirirana, ende munorespectana, mugadzire kuti chamuri kudini, chamuri kuda takubatsira, but tiri kuda kuti tigare zvakadii zvakanaka. Zvamuita zvinotoona gare zvakanaka izvi zvekunongedzana. Iwe watova part of the problem because wakutokonzeresa kusagadzikana kwemhuri. Tese ngatiite positive, tinangane nekuti chatiri kuda kuti tese ngatigare zvakanaka. Ndine vanhu vedhandada kukadaro chakaita kuti tiite division pakapinda chikristu muchivanhu. Mudhara akaenda kunanga ndizvo zvokuva ndada kutipasanure zvishoma. mbomira mukomana anditsanangurira zvandatisingatombozivi because musi atataura panze pangasipo dai anga akataura musi iwoyoka takatomeka decision. Baba vana kuramba kuna kunanga vakaenda kuchiprofiti mabva kumakaenda kunanga nditi saka tichine problem here. Problem iripo ndosaka ipi? What is the ndo yanga problem ndichida kuti nditi what is the problem now? Chakunzai kuno problem iri pa dare ndapota ndipewo ndimbotitaure zvishoma nana. Aitobudza kuzomukoma. Ukapendera kuzotoenda pamberi. What is the problem? The problem ndeyokuti mukoma vangu vakati itai zvekupika doro kana kuti itai chivanhu, ini ndavukristu. Ndicho chinhu chete changoita kuti tisvike pano, zvokuti kudai vakangoti tinofamba tese mastage ese. Saka vanoti vakapinda vobuda, vakapinda vobuda, ndo problem pano. Aida kungona izvai zvada kuita mudhara, we cannot continue vakutotora saka tikuti kushamwari isusu todzikisai maoko baba, tikuti right now ba tasvika pastage yekuti chatoda isusu toda kuti pabikwe doro mudzimu uite sei ndipo here patari Not exactly. Tiripapi. Not exactly. Toda kuti mudzimu yaida kutaura namukoma vangu kusanganisira baba vavo muridziro womambo wavakarambira kubata ngore utaure navo kozouya bvuri iri
kana kuti mudzimu wakauraya mukoma wangu mwatakauya naye nemwana wake uri kuda kutaurana namukoma vangu. Isu takati vakataura ndopatichabva kunyange vasingauzivi mudzimu sematauriro amaita mambo chifu mati mudzimu unogona kuzotaura nepasipo. Saka ava ndopavari kubreka kuti handitauri nechii nevanhu vakafa. Ipapo chete ndopanokusudia pamwe chivanhu chinosiyana zvinotaurwa navarume ava isisu kwamutasa hazvisizvo zvatinoita. Anoona pamwe pana chemambo Makoni anogona kuzotikomenderawo futi kana riri dambudziko riri mumba, handiti kana riri mudzinza harirambi rakanongedza munhu, nekuti ropa rina baba aukawa ndo ramina rine, ndo rine muning'ina wake, ndo rine umwe futi muning'ina wake. Saka mukoma uyu akaramba musha haufambiri, iye ndiye unotopanichwa kana muning'ina akaenda kosuma achitaura kuti ndikuya ndiri kutaura nhasi zvakati nezvakati nezvakati ndaakutaura inini nekuti mukoma uyu waramba kuti tiite zvakati nezvakati. Handiti saka imimi mukati muruti muri rupera zviri kudii makatarisa munhu, it means madzoka kunyaya kuti muri papersonal. Asi kana mutotaura chivanhu chaicho chivanhu chinoitwa doro rinobimba paitoita munhu anotaura wanotobudisa midzimu wanopanicha vanhu zvichidika zvinotoitwa murume uyu ane mhosvaka achitobatwa iye asina kupinda asina kukwira muchikoro. Saka yenyu bhozi ndiri kuona muri kutotaura mhepo iri kutaridza kuti muri kuziva kuti mhepo yakati dotorana niki yakati dotorana niki meaning kuti mumusha menyuka mune vanokutaurirai kuti kune mhepo idzi masvikiro here inanga here dzinokutorerei nezvemhepo dzinofanira kutaura nemurume uyu. Kana wari vanhu vanenge vangori normal kana dzingori mhepo ka dzinofanira kutozikana kuti ichi chiri kubva apa chichienda ichi chiri kubva apa chichienda apa ichi chiri kubva apa chichienda papi chichienda apa. Saka zvemurume uyu netsei kutaura kuti imimi muri kufamba kuti chinhu chiri kuda kuti cleansing ndeyekuti mune n'anga kana kuti zvikiro riri kuti as long as uyu asiye wazviita it means zvina zvidi hazviiti mini kuti hachisi chiwanhu cheumambo hwenyu kuda kutogadzirisana kwamune muda kuita pamwe nekusachena kwakaita kunani kuna baba bhozi mukanyengedza mambo meiti tinoti mambo tikabika doro zvinhu zvichadaiso mambo ndo hatimukona kuti ati saka kana tadaita akuenda pasolution asi solution iri kuenda pana maboka muri kudzokera mazure background penyimini kune zvakasiyana nepicture iri kubuda apa hatimukona. Saka kana muri kutaura netsei kutaura kuti mimi mazofambawo semataura amboita mukomana kuti ataura kuti pakafa mukomana akazvipa poison pakatokuita vanhu vakatofamba wakaita imwe information atiti wadaro imimi abva azokuadvaisa kuti madii kuti munozotaura kuti ngatizofambe tatese kuitira kuti zvisaite kunga vanhu munoti vanhu vakaenda pawochi vakaenda pawega zvaibatsira pasituation yakadaro. Saka tiri pane zvakadaiso isisu ngatitaurire mambo Mutasa chokwadi ngatitaurire mambo Mutasa chokwadi kuti tiri kuacuza babawo besides kuti tinoda doroka but nyaya iripo iri centered pane babawo nechakati so that baba unoona pekutangira bhozi zvinezvika muri kuti munhu asvika upesera astaki bhozi muri kuti not as such tadzoka tasvika padoro mubva madzoka taakuda kuti tauda kuenda koobika doro mubva madzoka mumashure maakuti tikati doro ribikweka not as such panofanira kunga paiti ngatitaure chokwadi ndicho tinoda kuti mukoma vataure nemhepo dzevanoda kufanira kutaura. inini chazvoda kubuza mhepo idzi dzinoda kutaura nababa papi because inini kuziva kwandoita chiwani panobikwa doro ndo panobuda mhepo ndo padzotaura kana kuomberwa saka imimi ndo pazinoomberwa saka imimi pamuda kuti mhepo idzi dzikude
dzibude. Ado. Tuna kumbuda pa. Pamuda dzibude ndi pa pamuda dzibude. Ndipo patakagumira makati pa instruction iyoyo tikandounganidza mafundi zvikanzi ngavaunganidze mafundi ndipo vakatanga kuramba. Ndosatatuika kana tapa stage iyo andika iyi ndozvatanda ndosumudzira ngoma kuti shamwari kuchibva panapa anditi maakudzoka kubi uko maakunoita mapreparations ekubika chii doro mubike doro mhepo idi ibude itaure ndevi kana mhepo yatsaura taakuchimuvha from there because as long as mhepo isati yadii yataura akuna turamba tudzoka panapa charo tudzoka panapa next week nemuri panapa kuti question yangu yanga iri pekuti chii yanga iri pekuti iya imi platform yamuri ndo pachataura chii mhepo ida mutotaura pa which platform akamura because platform endanofunga kuti mamagadzira ndekuti kana mapika chii andika munhu wese wachii ulipo anditi mwedi yes ndobaenda kunomba direction because mhepo ikashaya direction hapana ikashaya kutadza kupa direction hapana zoteti chiti because right now tikuti musha menyu mushazoona kuti musha menyuka handitoturwa mutarisa bau mutone zvakawanda musha menyu kudarika zvamurifungira and if you are not careful wamwe wenyu muchatodzvanywawo kuti ipapa network yenyu pamuina twamufona tunabasa tunoonekwa kuzi uyu uri mufana wako asi wakambinga uno zvako uda kuhwanda nemudhara asi iwo nezvako iwewe pachakuda zvakadii Zvakawanda. kuti vanhu makawanda muri kuwandisaidika hazvijustify innocence yenyu munokwasanga muri 50 kuwandisaidi asi kuine mapretenda 38 vanhu vari genuine ikoko kwari 12 chete rimwe saidi rina vanhu 10 asi rine 10 vanhu magenuine mochizokanuka manje makuzi iwe hetani handouma kwako iwewe ikatiyeji ndopa muchatanga kuti newewo hetani andikabona division yabva tiri kuti no let's not look at that ngatiende tigare pasi semhuri tobika doro redu semhuri togara toudziwa tomira zvekudii ngatimire izvi zvekudii zvekunongedza kuti aiwa kudhara yese munoziva kuita mukuru zvakanaka pamwe pacho kuita futi mukuru zvakashata because munoisa anonzi muroyi haafaniri kuita mudoko uri kuita mukuru unozwa musha munhu ese anonzi akanganisa zviro hapamboiti mufana unongozi mudhara aona pamwe pacho iye chaari kuziva hapadii hapana mona ndosati kuti pamwe pacho kamudhara munongedze heyu aite zvanofanira kuita sababa wechii wemusha kuti ndiye mukuru he must take the lead asi tumwe twacho macho pamunozoita kuzotenderedza kuti vamaunganidza pane izvozvo tuti chimbobirai nazvito chimbomutora yeisa mudhara aconducte chii acoordinate the process yati kutaura lazichamiri tokoti nhasi wafuma asipo baba handiti mhepo inozvi achipomira chamani toda kukubatsira imimi bcause tinotokuonai baba wafuma asipoba uyo ari uzingatauri nemhepo afuma asipoba chii chichaitika kunyaya yadoro achataura nemhepo ndiani bcause mhepo iyo inofanira kutaurire futi kuti uyo uchaenda kana aenda akati chadai bcause guys let's be genuine ngatiite zvinhu zviri serious munobva kure munokucheche chekumberi uko moya kunoku motadza kubudisa chinhu chine answer right ngatitaure idhiveni kuti mudhoro yaasipo ba watodonha nhasi ati ngatimubvise mhepo iriwo haisifanira kuita rezvinhu ngatimubvise nhasi wafa mudhara uyu ngatitaure kuti mumusha mamachona mudhara uyu akafa kuti muchaita sei saka munhu anhasi akadonha nhamba dzenyu dzese dzapera saka chinuti we are trying to open up pfungwa dzenyu kuti katogetherness kari kuleka ndo kari kudiwa right now
izvo kutongonongedzana ngatimbodii ngatitomboziye ngatimboite mamuti mudhara dautaura mukoma zadauta yaiti taurei ndibva ndazotaura titokome titokuti muende kuita zvadorini yes pamusoro ndingetwaisawo machoro ndingati dambudziko rezvemudzimi hatingati mudzime sachi inini ndindire mwana akarwara 2022 arwara mwana ndamusiya kuharare ndakafonerwa ndikatombobata uyu ari izvaibambwa muchataura nandiona muchataura kuti ndini ndiye mwana akarwara mwana paakarwara akanzi chakamurwarisa ndechakati ndetotatangira papi ipapo kuti tisemende mafungiro eruzhinji kuti pane dambudziko rakati riripo mwana arwara zvikachinzi enda kutsvaga nyamusoro auye abate mweya ukwa nyamusoro n'anga inohaka munhu inohaka mweya ndobva ndauya kune hama dzese kubudikidza namukoma 2022 n'anga ndakandoiwana uyo atobva joni takaenda kundotsvaga n'anga tiri 3 nomurwere wacho n'anga ikati ndichauya na11 ndokunga ndakataura hama dzese vesa irai pamakatsvaga n'anga sei makasiya uyu anga varipo ndakavaudza ndaida kuchitaura process yakazoitika vauya ndoko ndakatoudza ndo vakatoatenda vacheche kwavo ndo vakatoatenda then n'anga yakabva yauya ndofunga yakauya ndakasiya uyu ndichindotora n'anga uyu nouyu vari pamba ndakundotora chiremba ndakazodzoka uya aenda ndakasara ndakati uyu inini neava koma vamwe vese havana kuuya kwakanaya mvura kumadeve right vasina kuuya n'anga yakahaka mweya wakabuda ukati inini ndiri musango ndakabva ndaziva kuti ndibaba nekuti yakabva ataura akataura zvese mazita evana vese asi vavabuda vakatanga kubvunza baba wokufa murova ndabona ndikati ndakavaudza vese kutore dhangu ya ava vaitobvunza vakagarawo sei akabvunza baba uyu ameno zvavakaitirana anamona makutaura makuhana patori nomombe dzakazoripiswa baba uyu ndo zvandikutaura makutaura manje saka baba makutaura manje vari kutobvukirai uyu anga aripo asi baba wake haane zvakataura nezvake akabvunza baba uyu kuti une nyaya dzangu ngambona handei mudhara wangu makutaura zvadaro zvikachinzitaraimba ndii ndakaitara ndinokuya ndikaitara ndataraimba zvikachinzi unongoita ususu ungotaura kuti kuchemedzera ndakunzwa baba tichazoita sei tichazobika doro renyu muchizotaura zvamunoda kana kuri kubuda vaikuzobuda ndokundakadzokera kuharare 2023 muna March ndataraimba ndii ndakatara mukoma varipo ndokubva ndandotenga imimi ndii makanzitarai mumamatano ndobva mapiwa kuti another assignment yekuti tichazoda ususu wekuti ticharamba chii ususu wekuti chii ndizotaure zvandoda kudii taura makabika here masusu ndokotakuda kusvika masu akazobikwa noava ndakazobva kuharare nyaya chaichaiyo kwamuri kuendesa handiko munhu nenyaya yedoro renyu ndeuyu ndiwo akaboenzera uyu akazaite sei kana ane twakaonekwa akaziitei haana asi ani
inini Bikachi. ikadoro Wakabigere. Edoro. Chendo bigedoro. saka doro rakazobikwa Vijana vijana. Isaibamba. Ina wakabika nderawo. Harinei nero wakapiwa instruction. Iwewe enda wabike doro ora wakapiwa instruction yekuti pauchabika doro iwewe baba washabuda wachitaura zvawada kutaura. Iwewe chienda woite chii? Doro rese ratatu kuti murume wayabike doro handiye iwewe wakataurirwa kwa makanyarara sindiwe muri zvenyaya Enda bigedoro. enda wabike doro. Baba undataura. Kana abika. Saka varume mazuva aka ngatita waste time. Chibva maenda panza. Mwa matogara pasi. Mwa matoda date panapa. Rekuti doro rikutanga rini. Riri kumwiwa rini. Kubva kune murume upi? Uyu. Mwa matondotaura arrangement because musi wacho munhu mwadoro iri. Ndinoda kutuma vanhu ndiri tiripo toda nekuzviswira. Baba unoda kuti. Nyaya yapera kai. Endai panze mubva mababa Mana tanakana nechirwani. handi kana baba ataura tochitangira babi Taura. handi yakumana panze totoinyaya next